Majimba family up. Majimba family up. Where is India? Enia, you might be going to Takati uyenda India yo. Enia ndakauya naye zimambo mswe chipiri uya. Kenya. Ndakwana kunda mwana wacho. Ayo. Wakazonze ndotora Enia wacho. Yula India. Mwana wacho akapromise kuti maiti noenda. Sakari. Asikuziya. Ha? Pane mwana wacho mwana wasekuru. Umwana nasekuru. Angazi yaini yayi. Mwana Mwana No, wa arikuya. Andazi ari muno asaka ngavagara. Akauya apa ngazamhanya wangu yapa. Ari uvhumero ndakauraya bhimu. Ihanzadzi yaEnia. Mwana wehanzadzi yaEnia. Enia na baba wangu same story. Nyaya India uri kuiziya. Ukakawala munhu. Haya sanda ite. Saka hapana zvirikuwa. Nyaya yokuda India. Handasi kuti mwakutoti dare rinotiende kuna India. Uzviti toitire dare kumba kwake. Bhuzi pasina India hatina zvekuita. Toda India. Takabvako nezuro kwaEnia. Ndikokubva tiende komuona tichimudzisei yaiyo. Asi status yacho ari kuti tingati unosvika panapa. Aiti. Saka Ndo kutotsvake solution maybe ingaita. Because kuti atobve mudining maari kuende korara. Ndakararapo ndichimuka zo ndichidzoka kuende kumba. Ndikanyasi ndirokozwe nyaya yachii. Ichitaurwa nhasi iri kundotaurika. Saka iyo uri kuti zviri kutondinetsa handina chendinotomboziya panyaya asi kufa pato kunondinetsa ende kuti atobve pato ambukeyo ndinacho kuti toti watsetsera pane rwizi rwuripo ndakaita 1 hour kuti ndizoyambuka inini wacho ndikabvisa bhutsu ndikati hapasi kuyambukika iye wacho kutofamba chake kuti ati aite 20 meters asi basi vanototi zvekutobhuya kuti abve mudining maano petu maanojira hapaone kuimotika. ati Hapasviki hapasviki mota kwakure neroti Saka tochitomboya kuitire dare paini apo. so andingachacha Kututa zvese izvi. Naanhu ese atosiuye paini apo pakaita mamurirei. anofunga akasvika kuti makatuma mapurisa akaone status iyi Ndakutaura. Ini ndi mwana waEnia ndikubva vanobika mutare kuti mukaona menzi yekuti muite changamiro kuti zvione kufamba ngoti saka tatotaura kuti wekwamatipa mungakwanisa kuti mutume munhu unokwanisa kuatakura bizarwizi kwakwaisa parodhi owaunza kuno echiadzosera zvino zviri nyore. Kuti kufamba chaiko kana ivhini anogara madirira angatikuturira zvinonetsa. Saka muruti toita sei? Sapulani yenyu mwanga muri kutaura yaini kuitika garini. Ndiye ndakatangisake iye India oita yake. Tichienda anhu aya what is happening here? They are being jointly. They are what do we say? They are in accomplice, but they are separately charged. In as much as they are accomplice, they are separately charged. Une yake ne judgment yake yakandopuhwa naye bhuti wacho. Iye India une yani. Yani. Imwe mwanhu ari kuti India wacho zvazoda India wacho. India akafa pakati penyu gadzirai uchatora ngozi yacho ipopa. tichitoda
taura kuti tione kushata kwani paene atisi kumutinisira kuti munhu zvaari akauzviziva asi sisoma tatotonasa kuone uipi hwake ndo eni wakaona Beauty wakamuroi Ini mudo kuona sei eni diaspora. ndosaka zvandataura kuti ini ndakabva kumba kwake kuti afambe zvikunetsa ndikati ndodiende kweiguikwasi ndimboona inawe kuti gutsikanawo sefemili munhu une anza ndi eni yes ndochokwadi mudare muroyi eni wakamuroi manje ndizvo neidzi daroi neidzi ndimuroi kuti saka royaraira akaenda kuuraya mai auyu mai auyu ndo ari kubuda pana uyu achitaura nyaya yemaurayirwo kuti idzi dzakazopedzisa idzi eni handiyo wakatanga kurowa bhamu rekuvhiringidza kana kuti brainere dzaBeauty kuti dzidzizoya dzipedzise but uruzi wakahye zvemukati ndeni pakuzorye nyama yacho eni handiyo ruzi wakati ndodi dzakapfawa zvemukati iwe muri kuti dona sozwei ichadozwei wakatonanzva eni idzi dzakazopuwe mabhonzi asi eni ndiyo wakahye zvemukati zvaBeauty saka eni handiri kumuda panapa kuti wakanakirwa kudarike idzi pamusoro yechakamene ndiri kubatwa tidodi titore chokwanikisawo kuwanga ari kumberi bani tutomudawo kuti ani zviro zvake zvari kuita zvazobude bai unomuzero aiwazvo mai vacho ndiye ndaivafambira inini mai vacho tuedza dare asati atobva wakambobuda here mai wacho vakabuda asi ati zvekuprotestants andaya sokuziva musamhanya akabuda achiti ndine vhidhiyo yandinayo yakabuda akauya ndichodekwa ndiri kunhamo usaplaya video chitaura zvakaona video ndendakasvika inini Beauty watowaidini Beauty ndime yacho ndaitomufambira wakambotaura naye afa pane mwana wake ndakatosvika aitaura handina kunga takaita feseve ndaitorekode zvaaitaura achiti ndakaura waiti wakabuda ichibati uyu kuti iwewe wakadii wakadura mbobira ichipedze wakandura iwewe wakandidire mhepo yako kubva ndakatsongo kudai wakambondihambira re baba iwewe kubva pasi pese kana eozi yako kama wakambori kuti kundifambira akabvuma uyu akatobvisa Ndiri kuchidai ini mudenya yanika mazino ekumberi kunoera mukati aiwa but kana muchidenya yekumberi haangagari ndati ayaka hakunatsoziya kuitika eni yamba tuchikuparakazara eni wati ndozwisisa izvo chaizvo eni yana mabaki uyu chinyi nei titi mukadzi ni murume aroi angani akabatsirana kuuraya Beauty ndobva akuda kuuya naBeauty komuzhira kuZimbabwe kuno Beauty bva aramba kuuya akazoitirwa pamanika aramba kuuya mapanga akarodzerwa akaikwa pamanika eni akati zvokuti atakura nyama yaramba rindau dzezvemukati saka ndiri zvinohikire sandiri kutaura kuti eni aurudonatsouzwisisa idzi dzitori nani apeno dzakazonanzva here nyama yekuti asi eni ndiye wakatovhura vakuge zvemutumba saka tudozwei futi maererano naeniya wakage munhu ipodatozwa todozwe muromo wake ndo saka muri kumusiya ndokuda kuti imwimuka musauya imwimwi musisaini eni angauega imumugara ngwari kuti muve mwavandoda kuchisiya eni iyari akadya maombo isusu tauri kuti todo kuzwisisa pusi wakatoenda wakatoona akatosiya ndaurira hatisi kutoutinisire
eni apa tinokunyatsa kuzivawo kuona kuti paari wakura kana akanyambofa zvakanyangozika ndiadete akanyambofa iye kakutoti ngozi ndoripo ndiyani tisu satinokuti ndovitinokuverifya iye abvume zvakaite mutumbu zvakaite uye kwashanguri kuti zveshuwa ndakadini uyu musikana kubva vachi kumozambique uzwa aibuda beauty kusvikira atotaurawo mozambique kuti muzimbabwe haisukiri achibuda ipapo kumba ikoko munomu mudare uyu wakatobuda kanotodarika kairi katatu haasi kuchinja statement yani ndiwo ndirukushandiswa kuzoti iwo hautoziva kuti iwo pakuuraiwa kwakaitwa beauty enia ndiye anga ari manager taurei pamusoro muchangamiri inini ndiri mwana waenya zveshuwa kumozambiki ndanga ndiripo mai evana mbuya ake toti mai evana apa munin'ina wamai wangu mai wangu inini hawana kutokwanisa kuenda kuchikoro vachichengeta mai evana apa mai acho ani mai nizana ndowa mai nizana ndeukaziwa aya munin'ina wamai akatoshaika akashaika ari mumaoko mwamai vazoyosira manje vakanga varambana ndaida kuti pamusoro dare ndimbotaura history panyaya sori ichangamira no ehe awa ndibaba munin'i wakarora mai nini wedu munin'ina wamai yangu mai nini vakabereka vana vavo katori muovheti akatoenda kumozambiki ari kubva ari mumaoko mwamai yangu sokuti mai wavo wakarwara mai nini havaini mazino mairi ekuzvarwa mai wangu havana kuenda kuchikoro nekuchengeta munin'i mwana wamai akakura navo mai nini kusvikirawo azoenda kwaanazoona kukoshatira kofi echienda kuchikoro ari kubuda ari mumaoko mamai vavo akazobira kuenda kumozambiki akadzoka kubva kumozambiki akasvikira pamapedu ndaanda kuziyawo tikagara namai nini akazoita nhumbu yavo ari kuingridon muchivhu ndokwakuina sample point yavo akazvara mwana wavo tsitsi uri kuharare akazouya nemwana wavo tsitsi akamusiya mumaoko mamai vangu akamuchengeta tsitsi ari kurumurwa akazodanana nani nabamunini avo akazvara beauty azvara beauty ndikati marriage yavo yainetsa vakamborambana mainini akambogara mamutari musakudu akazoita nhumbu yakai uyu aita nhumbu yakai uyu zvikambotaudza panhumbu iyoyo baba munini avo akazombobvuma vakambogarisana vakazorambana vakazorora mai evana ava ndandichidzidza navo semukilasi saka zvadaro beauty akura vana vamainini vazoshaya beauty nauyu akasara ari mungango vakazotsunami bva yaita avanhu vakaiswa kungango vana ava vakatakurwa nehanzvadzi yangu vakavakirwa bhodhi vakambochengetwa vakambochengeswa kuchikoro zvazoramba vana ava beauty vakauya mumaoko mangu ine pamutari uyu kai wakaenda kwabiriri kuna mai dhungu namai vangu akagara akazororwa pababa ava pabiriri ipopo beauty ndindakamutsvagira basa kumozambiki kuti aende kumozambiki aribva ari mumaoko mangu akagara ipopo akazouya aine mwana wake uyu auya aine mwana wakauya akati sisi baba yemwana uyu akatiza achitomboazii kana nedzinza rake neruake akaenda kunampula saka ini ndiri kubasa ndoita sei nemwana ndikati aiwa zvinetsi ungarasa here mwana chimira ndikuperekedze kuna mai dhuru kuna mai vangu inini aende nemwana uyu zveshuwa takaenda naye mwana uyu akakumbira tadzenzikatomboramba kuti aiwa unozozvara yemwana uchiwa chiremetswa wona imi mwana muri kuchengetwa pano asi baba wenyu aripo zveshuwa mwana uyu wakasiyiwa akakudzwa akasvika grade 1 kusvika grade 7 apedza grade 7 ndo pakatanga mami nemini wabvaturwa naamaini wake munin'ina wamai wake kai akagara ikoko beauty akazouya ini ndikabva kwamutari ndikasvika ndikati asikana zvemaita kutora mwana
kuna maitire muri kuita kutora mwana kuna mai madii kunyatsa kutora zvakanaka zveshuwa mwana wakura unozoita musikazwa musikana une right yekuchengeta mwana wako asi munofanira kuti mugare pasi monyatsawo kuti amai guru zvendafunga ngezvakati kwete kuita zvekutora kumwana kutiza ichogara uko imi maakuya dhiki wakugumira uko achasviki uku kwaakasiya mwana zvinhu izvi zvinozokunetsai mangwana ini ndakabva ndamukanzela zveshuwa dhiki wakazobva kumba kweuyu akauya ndiripo akayananisana namai guru wake wakasiya mari inoita 180 akati mai guru mari iyi mutenge chikafu asi ndichazouya zveshuwa wakaenda nemwana wake haana kuzodzoka zvaaita waingouya zvezvokuti aizongozva kuti Beauty wauya wasvika kumunin'ina wake wadzokwa kuMozambique kusvikira Beauty azoita tsaona yekufa zveshuwa inini ndakabira bhodha tikaenda Beauty wakaita tsaona yekufa yekufa aiwa kufa kwaakazoita akatizi kuti wakafa sei zvekauziwa aiwa wakafa saka afa kudaro zveshuwa tapira bhodha isi takasvikira umanika akaenda kukaya kotura mutumbi ndavamwe mutumbi uchisvika zveshuwa takarara nawo makuseni takunoenda kutasa paida kuradzikwa Beauty nokuti matsamba anga akasiyana wanga akanyoresa zita reMozambique nesenemo saka zvakanetsa kuti mutumbi upire pabhodha ndo pakatanga kubudirwa mwana uyu saka sisi wacho tsitsi ndiye wakazoti mai guru mauya chiendaiwo munozwa zviri kudii zviri kuitika nekuti zvakanga zvaitika kukaya enda handisiyi zveshuwa takaenda pamuprofita iyeyo tasvika ipapo uyu wanga ari pori pakati muprofita wakati moda zvoun'anga here kuti moda zveuprofita kati aiwa titoda zveuprofita zveshuwa takagara imomo saka uyu muprofita paanga akutanga kuti achitaura uyu wakabva abudirwa kati makandiuraya ndakareva ndidheni Matimba asi eni chikwana handidi kuti abate zvinhu zvangu handidi kuti abate zvinhu zvangu ndikati iya haudi kuti abate zvinhu zvako nei zvazi handidi kuti abate zvinhu zvangu ndikati iwewe Beauty kana iwe wakafa sei uri kunetsa mwana wako unomunetsera chiwadi kuenda kuna eni naDheni akakuuraya uende kurwisa ikoko zvazi handina simba mwana wangu handidi kuti abire bhodha aende kuZimbabwe mwana wangu uchagara muno muMozambique ndinomuchengeta inini ndinomuchengeta mwana wangu handidi kuti abire bhodha wakangotaurawo zveshuwa pakazenge pakutsanangurawo muprofita uyu wakazenge ati anyarara muprofita watotaura kuti mhepo iri apa ngeyekuti Beauty une kwaakaenda ichida kutsvagwa kudi kudziirirwa ari kutsvaga kudziirirwa asi chinhu chakazobva kumusha uko chakasvika kodi korova ichi changoenda kotandara unewo zvake zvaakabata saka tochiti saka manje toita sezvasi aiwa mhepo iri pane mwana inoda kuti ibviswe kuitira kuti mwana agare asina mhepo noti chinhu ichi chikaramba chiripo chinozoita sechikwambo mumushanei zveshuwa akati chiendai moiga munhu zveshuwa takaenda koiga munhu fumirei taakuda komutsa mudzimu wakabva abudirwa futi mwana abudirwa mwana anhu akabva aita chipandawo zvokuti hapana wakazoenda komutsa mudzimu saka isusu neuyo takatiwo aiwa hatichaindi kuprofita watakamboenda nezo amwe dzoka ikoko sekuti wakandilosiya ndagadzira mwana isusu ngatiendawo pane amwe tizoti tsananguro dzinobva naaya naaya naamwe tete takaenda nawo handizivi kuti ari pamwe tizwa kuti zvakafanana here zveshuwa aya akaenda kuti mwana adini apomedzekwe isi tobva taendawo kwedu saka tsananguro dzetakazosangana pamba apa dzakaenda kofanana kuti zveshuwa mhepo yakatumwa yakabva kuno noti zvakazi imimi muri kuti Dheni wacho wasara ukurwara ko mukasvika ari mupenyu munoita sei sapa paine munin'ina wawo baba mini takaenda nawo anhu akabva angotadzaudza kuti zvinhu zvinyowani zvadaro zveshuwa takazoti mwana ngaadzokere kuNampula aende kopisa chikoro chake mobva maita zvataurwa nemhepo ndozvinofanira kuti kuteedzera noti wati mwana wangu ndinochengeta ndika adiri bhodha zveshuwa anhu akaenda kuNampula ndopenda akazozwa kuti mwana wakazobva akauya kwabiriro zveshuwa ndakaenda futi kwabiriro ndikaenda kumba kwamainina kati amakazoya sei nemwana zvasi mwana wakaramba kusara kuMozambique saka takazouya tikatenderera nekupira hamene kupira nekuhimalaya kudii tikazouya zveshuwa tiri ipapo ndakasvika mainina avo vaizwa kuita zvekuprofita enda handisikazvizi takakura tisikazvizi paine umwe mwana ndaingoti vanayo marai pane mwana wakaenda kobudirwa
abudirwa mwana uye wakambodona ini ndiripo zvazi amai kuru beauty beauty wacho wabva kupi zvazi taura saka mwana uye wakasimuka echibva ada kubata mwana wa firstborn neLisa zvazi tora zvinhu zvako echimwa echimvura vana ivo vanga varipo ndakaona vanga vakaiswa malipistiki zvinye izvi asandati ndazviona ndakabva ndamira kusaidi womwa iva mvura nesoti mwana uyo wabva abvapo wobva ada kuenda pana iwa zvikazi tora zvinhu zvako akati zvaari beauty wakudira pamwari wakumaraini sei zvazi wobva mwana iye wakazoti pasi gunduru zvazi ndozvendinotaura maiguru handigoni kufamba nokuti ndine dambudziko pano ini dambudziko rakatanga sei beauty wacho wakudira apa zvinhu zviri pano ina handisizvizwisisa sei zviri kudai ndakatadzawo kuzvizwisisa ndopendakazozwa kuti mwana wakazi kuchikora haaendi nokuti kuchikoro kune satanizimu mabhuku anga atotenga nemasecho akandiratidza akati beauty wakati mwana asakanga aenda kuchikoro kana akuda kuenda kuchikoro ndozokuudzai kuti mwana ngaachienda kuchikoro ngataiwa zvakangonaka mwana wabva agara saka sisi wacho ari kuharare ndo akazopa pressure kuti endesai mwana kuchikoro hazviti kuti tigare nemwana asikaendi kuchikoro mwana ndokuendeswa kuchikoro ndokuchitanga futi kudonha zvaari kuita saka izvi zvatoni confusion izvi zvecho akazobva mainini awa ndakazoa kuti akazoenda kumba kuna mhai ndiri kuti inofanira kuenda kuna mhai moende kotaura nyaya iyi ndimbuya wake opakakurira hazi ari ipapo mwana wakadii wakabudirwa abudirwa ipapo hazi enda kutsvaga magwere muzukuru udi ubike ari pamagwere azokaramba akabata magwere uyo bva mainini abva atoti zvasi ndi beauty watosvika zvasi beauty wabva kupi anhu utoshamiswa chitaura beauty saka mwana azi wakataura hazi mai akati ndini ndakakura here beauty nyatsa kunditaura kuti ndini ndakadi ndakakuuraya here inhango ndaandisipo handisiyapo zvakataurika ipapo ivo vangazozvitaurawo zvakataurika saka ndozozwa zvekuti nyaya yadi mwana uya wakudonha kuchikoro pako ndakati umecho zvaakati haandifanira kuenda kuchikoro ndichazotaura hatisochazvizwisisa pazvinhu izvi saine ndakafonera babawo ndikati horaiti nyaya taizwa foni dzasvika kuti mhai arudiwa pani pamama imi muchitaura ikaiwu ndimai wake kana ine midzi dzekuti unogona kuabereka obira rwizi ouisa parodhi ouya nemota asi kubva parodhi apo kusvika pano haasviki anotsvaga mota inoasvitsa then apedza nyaya yatongwa moadzosera futi ndo zvinhu zvingatoita right inini ndichabva kwamutari ndichiuyawo ndozwawo nyaya right ndo nyaya yacho beauty mwana wemurudo muneza unozwa kuti simba raanenge achipatana naro mwana wemunhu wakafaaaoti very painful muchazozona zvavo kuti kange murudo pemuchatsvaga solution akataura muno beauty kuti ndauya muno mutsangamiri nyaya iri panapa babangu ava ndo vakandiuraya ava tikavabvuma vakabvuma kuti ndini vakatobvisa nematenda mhosva avo but beauty wakataura kuti baba ava vasati vandiuraya munhu wakatanga kusimudza mhepo yacho yoroi yakazoita kuti ava vandiuraya ndieni saka vanhu vakabatsirana vari vangani ende vanonawo ndiripa vari vangani uyu mombe 7 uyu mombe 7 ndo muripo uri kuno ndozvekuda kutaura eni wakazodzi unozobhadhara mari medical neguva about 2000 yese it's about 2000 something plus mombe 7 enya akazi mombe 7 hadzina mamedical vanobhadhara mombe 7 which is 14 vari 2 saka ndati as much as these people are in accomplishing this matter but judgment now according to beauty they are separate. We are 1.5 medication neguva 2000 plus mombe 7 enya and mombe 7 those zvirudiwa zvakazi by sondo rinoya zvine zvavo maapangani but maunditaurira waunditaurira zvokudhaiwa ndozvina ndati mombe dzangani hamusida sei
Imimbango imime muri kuti enya ndiani wenyu Ini andi atete. ndiatete yo kuti enya ndiani wako Ndimai vangu. muda utakurirwa mai muda utakurirwa atete inga uuya kuti azwe nyaya yawo yengozi yakapara aya ndo anda kumita ma-expenses iwona yekutakura enya imimi hamusi nibaba enya here Ini andi atete. amira izvo tida kuenda pachivanhu hamusi muchaina hamusi baba here kuna enya taakumira padare Ndiri baba. saka madi kutakura mukunda wanyu mwaana yekunopinda muda kuti atakurwe ndiani kuti auye mukunda wanyimi muda kuti atakurwe ngaya uye kundaya Mandibuza ndodai. Nosaka manyara yarazo chibumira chishona chinoti mwana kupare ndakuparira akuru iwo ndotori mukuru iwe eni yakanyambokura uri kamwana kadiki kadai ndo unototungamira pamberi pamaprograms ese mumushameni kuita baba wacho iwo waifana kutohuite kutotwara eni yakuyana yapi semwana wako wozoti akapara mosha aurowe nehana nei ndochipindura. uda kupindura here kauti Ukadipe mubvunzo ka. Ndokambodo ndipindura. Ndati ndakaenda kuna Enya. Ndichosvike ndimubvunze zvandakatumwa nevakuru. Ini ndiri mudiki. Kutorera akuru ari kungaona ati tiende wende kudai kwati unyatsonzwisa wechibvunzurudza wotipawo zvakadi. Zvakazara kupi uno. That's why ndauya pa. Right. Pane dzimwe nyaya dzinoda kuti tiverify dzionekwe. chena imotora eni yamuyenayo muverify inzwazve tingaramba chingorendesa tora enia muyenayo pano tohada verify nyaya yakuda kuverify eni aripo because munhu akapara mhosva ndi eni Besides, inini handina anhu anodoita mwanhu akapusa so. Isusu mukare munomu hatina nyaya yaeni ava. Mazwa hatina nyaya yaZaridzi David. Inyaya dzekumushango iyi. I'll be very much surprised to hear you guys munozwe nyaya dzengozi dzemushango munotizwira muno. Mwese imwimwi munozviziva kubva pakafa Beauty kuti anhu akauraya Beauty ndieni anaDennis usingazvizingatsumudzerogo. Usingazvizingatsumudzerogo munozwei bana. Usada kutamba nenguva yeruzira nebasa rese. Imwimwi there is no problem. Nyaya dzedu mabasa edu isusu ngeyekubatsira vanhu vanenge vaine maproblems, vanenge vaine zvichemo. Imimi mune maproblems engozi yaEnia iri kubuda yaBeauty iri kubuda pamwana wake. Advice ndakukupai manje ngeyekuti imimi ingoisiyai nyaya iwo wacho handiti hauna nemombe siya usatsvaka varegera. Imwimwi eni wacho ngarwari kumba kwake ngagare. Iwo shamwari ona zvekuita neanhu ako Beauty. Uri kuona anhu ako zvari kuita. Tibatsirewo. Wazona? Kana kutombogemura umwe wacho kana kuti udini apei unozoona waita zvawakaitwa iwo. Sort these people out. Because hama dzacho futi dziripo kudo kuvhara futi kuprotecta hama dzavo kuti hadziroi minatozoti aroi zvese munozviziva. Imwimwi eni wacho ngaagare. Iwiwo wacho Dennis wacho gara. Siyai zvadaro imwimwi endai moita zvomwaita. Iwo Beauty. Ndomuziya yakashama ndomudenga. Uwe wapo. Imwimwi zviuziva kuti chii chakaitika. Chiuya imberi.
wangu ndini ndaimufambira kubva pazvi ndinokumbudza kuti takasidzana ngepapi 2 months kubva 2 months kaizofa muzukuru wangu ndinokumbudza kuti takasidzana papi nekwetaenda takaenda papi Sasa iterusha hapa kitu hapita. Ngapo ndikamaakazoda unotozwa uri wabva enya Usamangikidze pa. Beauty. Sasa ite acha tangu chimira wata urire. Sasa ite hapa. Auya nasekurada kuzwa. Kusasende ashamba tiataurira taura nyaya yako Beauty chinyarara hauna taura zvese muchabvutsikana unotaura Amira, ini saka ndinokuigoma muchatonga choparichinakuda yainoripa eni yakura achapaari mari kuti azivi ati wakaroya mari tisitotsvaka eni yakura munomu unotaura wanzi unotaura wanga vari muri mandataura munomu hatingoiti unge sadza rimubata kuti rangofungosimuka unga maputi munomu mune order munogumisira kuzviite kumba kwenyu kusakumaintain order muno maintain order Elia, iwe Beauty, hama dzako dziri pano, chitaura hako sasa ite hashaba. Hama dzako dziri pano, chitaura. unyepo wakamboega pana sekuru wangu auti handitoziva ndakatozwa kupedzerana Pana sekuru wako ari panapa, ari kuti ende hana undiuraya ba. Chinasa kuchataurira, anasa kugutsikana, ndicho chaurira kuda kuzwa. Taura Beauty. Sekuru wacho aripo. ayaba Chichekutanga kuti mutanga kutona. Mutanga uzvanesva. Wewe unomugara muchida. Dadi mutanga uzvanesva mwana sanu. Mutanga uzvanesva mwana. Dadi mutanga uzvanesva mwana sanu. Dadi mutanga uzvanesva mwana. izwakuzera ukaita tiri pamusoro Dadi mutanga uzvanesva mwana. tiri pana chifi ndinokuzwisisa iwewe usaite zvihasha ngoti pamberi pachifi Ndikuti hasha because mungati zvinhu zvamunoziva imoda kuzvitengesa kushumba. zvindoziya zvimvezvenozera Musati zvinhu zvamunoziva. akandibvunza nebvunzo dare rakateerera iwe uri muzukuru wangu zvetaita tese unozviziya Aiwa. Dati aiwa. Mukandivhara zvebaba. Takatemenya kuti ndati muri kutanga kuzwa nezvangu ere kana kundiona. ndakambosvika ini pane kuti umurandi pazivi pamatimba wabuda wachiti baba ako ndo akakura paya Ayo ndo zvega ndakataura. Ndakati ndiyega akandura ere. wakati ndiye wakandura ere Dati ndo ndakataura kuti ndideni cheto akandura ere. ini mavhidhiyo endinawo Dati ndakati ndideni cheto akandura ere ndinozwa anzi. wakati ndidheni wakanduraya Ndombe makataura muchitiyo chenoonesa nemunhu wacho atitongeri nyaya yadheni pane umwe munhu chii. autengeri nyaya dheni pane chii Dati makati hasi atitongeri imwe nyaya pana dheni chenoonesa nemunhu wakakura iwewe. ndiita chidaro ndini Zvakataurika. Musati ai. kana wanga usipo Ndakati ndikuna ngaripo. Ndakati sumuka zvimune pachena timbunzo kuti Beauty inini pamwe pacho pawaita zviro ndakandisiriti ndaisipoba chindibatsirawo muzukuru wangu chinditaurira kuti akakura yakombera ngaripo achiti azichendoonesa nemunhu wakakura atitongeri imwe nyaya dheni. chizwa muzukuru wangu Beauty chinyasotitaurira taapamberi pedzimbapo akutina nezvekuti kwai muri pakona kune maminetsi kunoku chii chakakutora iwewe alright
ndinokakura ise uruzizwa here ndiye kuti ndirware ndiendoka asi wakazondipedzisa eni wacho wairwei ndikauvawo ndiri mwana wacho nobhiti uri munin'ina wangu ndiri sisako eni wairwei neuti ndichairwa chinonyakunguza inyaya yegodo wakatitambudza kubvira kare kwakutambudze mwana wangu inini waitambudza sei iye aiche eni una nyoka yairesa naye mwana wangu inini nyangwa zvinhu zvangu ndisvambiye waikonzeresa iwe shamwari ngandikutaurire muroyo unobara kana ngwazikazvizivi muroyo unotoitawo mimba achibara anhane muchitokura zvemwakatoita sei mwakabarwa ngemuroyo unotopuwa chikafu hatisi kuramba tiri kuda kuzwa bhozi ana aya akachengetwa ndieni akakura akaenda kuchengetwa ndakachengetwa asi iyono zemachengetwa aitinda pane zvinhu zvaisa pane kubata-kwata pane zvinhu zvaishanda makambozvichagara kuti kune hama dzisi dzakapaisana sara anani makambozvichagara kuti ndiani wakadai isusu sara kuyakweyo paakafa iwewe Beauty mayako paakafa akati ndakaurayiwa ndiani mayako paakafa iwewe ndanga ndiripo inini mayako akati ndakaurayiwa ndiani wakauraya wakati ndijeni asi eni wanga ari aiwa eni hatina kumuzwa eni akatonyora wiri yekuti eni chengeta ana angu handidi kuti aende kwamatimba ndanga ndiripo inini ndakakura nemwimwe ana Beauty tichikuchengetai chetairya nepetairara kuenda kuchikoro zvese tisaikuhamupatsa ndieni akachengeta mbuya yako iwewe mai yako iwewe onisara ikwa ndi eni toda kuzwa kuti nyoka yacho yakanga iri pai yakabvepi iye ure zvinhu zvaakabata zvakadai ngei zvatokatora kuti ndatotomisa iwewe udomisa iwewe kuti ndandikutaura neuyu wanga wachindimire wozodini aya ndirimbozwa mhinduro yake pane mtunze kuda kukonvisa da kumchenga usasanganise unoyi ndi kuti kuchengetwa usasanganise nyaya yekuchengeta neuroyi ozangodaro yaachengetiwa right chizwai isusu ka hatidi kuramba tichipedza ende musada kuti titore nyaya iyi kuti tizoichinja tizosara takutorasika tisitatitori nepete Beauty haasisiri kwemuri munhu unopinde kuona zvakaitika kwari mupenyu newakafa ngoo musanyembongwara baini musanyembodoziya ba musanyembodonga munoziyaba mukanga muchitaura nemunhu anenge ari pakubudirwa nyaya dzake teererai zvakatokurerukirai ngekuti unouza mwana wake kuti muzwe zviri kumudini zvemuda kuti mugadzirisi izvi zvemunoda kuita unoziva n'anga kune n'anga inozinobata maiye makuti inini saka uruti mayangu ndo arundora iyo ndo akandibara that's rubbish. It's immaterial. It's not even applicable. I don't know why people would want to think. Kuna nakawanda aripa saka uraya na baba na mai yao. Kweita ofuti wana wakauraya wabereki. Saka izvo zvokuti ndingi ndiyo wakadai muruda kutry uda kujustify mafactory kuti munhu usataura zvinhu zviri kugumbura. Ngozi yacho muda kuzomboidini. Saka musanyepa kubvunza timubvunzo rwekuita wanga muri mapurisa uda kunyepa kuinda rogeta munhu yemunhu uri kutaura zvinhu zvakatitsetseka kuti anhuwe inini ndakaurayiwa ndienia naDennis. Enia ndiyo wakasimudza mhepo yakaita kuti Dennis achizondipedzisa. That statement has been said again and again, but I'm surprised kuti inini mwana wacho hapana chemuri kuziya asiti mani kwese kunokuti uzviziya isusu kuti Beauty wakaurayiwa ndienia naDennis. Imwe murude kuuya kotaura nyaya kuti ngoti waibviswa mutambo ndivai zvazodai hazvisenziva nyaya iripo ndati Beauty anhu ako ayaka mudare muno hama dzako dzonoti hama dzako dzainyepera kuti hama dzako hadzikudiwa vatengesi ndo vanhu vari kuita kuti zvinhu zvako muno muzvisafamba vari kuita tumatari vachironga iwewo dhira neanhu iwe Beauty utotibatsirwa isusu sedare bhozi kuti hatina simba reutori naro
tibatsiri anhu ari kuda kuona kuti unoita sei inewo wacho uri kuratidza kuti unga usinawo simba pangidza simba rako vari kuda kuti unoziva kuti ukaziva vanhu muchibvunza kuti wakaroiwa ndianika iwewo beauty unonge uri kutadze kuite zvinhu zvakarongeka otherwise vanhu vanofanira kuti vazive kuti ndingi ndo wakati nezvounenge wawaita iko vakumurise hembe kana kuvauraya vanhu vozoziva bhozi vari kuda kuramba vachikuita benzi kuti hei we wakazodini woramba vachibudirwa every time mwana akutoonda kutopera bhozi kutangura mweyaga kunorema mamwe mainterrogations they are not even necessary discussion yedu yanhasi yanga isina nidhi kuti titombosvika pakuti beauty wacho wabudi bhozi nyaya yerudiwa apa pangeya eni ende pari kuda weukametidze kuzi eni haagoni kuuya eni haagoni kuuya eni haagoni kuuya iye ari kuimplicatwa eni wacho isusu hatigoni kutakura dare panapa kuenda naromba kwaeniya isusu muruba zwisisa saka imimi matadza kunza eni handiti kurwara pamwe kuda kutofa tisiyai zvaadaro yo dheresi handi mombe zvese hauna siya gara yo beauty izvanhu hako uyu baba ako ari kuramba kubvisa kana nhunzi eniya wacho uri kuite tsoro dzekuti ndine makumu tisumuka dhira nanhu iwowavo upedzi hama dzako dzinoda kumirira dzaiti dzinokuda ndidzo dzakutokuuya kokukriticize vamwe achiti ndiri mai achisikadi kuterezo vamwe akati ndini sekuru hako yowe taitamba tese unozazvetaita izvo hatichinei nazvo zvomwaitamba kuti muchiita asi nyaya iripo ngekuti iwo wakafa anhu akakuuraya unawo chiona kuti woita sei isusu mutongo wako takauzwa ari kuramba baba ako haasi kuda kuunza mombe dzacho iwewe ndo unoita kuti mombe idzodzo dziuye tinoda kufuma 1 day ainadzo baba ako ari panapa akapaka eniya nemakumbo akewo ainadzo mombe dzako 7 apa motakura mombe dzenyu 14 simba rimwe racho isusu sedarika riripo tinogona kuendera mberi but maprocesses period yawakatipa iwoga idiki pane maprocess anozotora mapepa enu kuenda kwana Major Street kuzodzoka kuzoita maattachments kuzodini otherwise zvinogona kuenda kana mwedzi 2-3 kana gore inyaya dzine dzakutoitwa naamwe makoti asi iwewe pachezvako unogona kutibatsira isusu sedare kuti vanhu iwava watomuka hongu panyaya kuripa kwangu kokundiripa iningai vasingari kuda nekusada ivo ndochasimudza zvega nditika ndohandabisa asi chinhu hwani chandiri kukumbira ngechekuti vabviswa zvinhu zvavanazvo zvavanoshandisa ngoti hongu nhasi tinovasiya but mangwana panobuda futi chimwe wakaitaura iripo yes tikaronga kuti muruzvizwa vanhu ivava ndiko muruda unatsa iwo atoda uzwisisa kuti atori nouroi huruda kuti zvidi hamuna kumbozvizwa last week ndakazwa maaudio akasenderere mira iwo usatomienzanisirwa audio uruwanza teknology iwo ngatitaure zvinhu ndati nyaya dzekuti aro yaya eni ana dheni mishonga yavo yakasenzesa kuti uraya wanazo zviro izvo matanga uzvizwa nhazei murizvizwira munini aiwa inini zvekuti eni ya mishonga ndatanga kuzvizwa nhasi asi zvekuti ndakazvatusaatatore zvinhu zvavo ndinatimbozwa mautisikutaimba vatibatsirewo ndikuona nyaya iyi yakaedera haisi kunyatsongoona kuti inarui kuti kana kuti dziri mombe dziri kuda kubhadharwa dzacho apa dzinombode kuende kupi dzinodombopuwa naani unongaririsi munhu unotaura zvimwe zviro hamusidarika nyaya haisi nyowaniwa mombe dziri kuta pane dzimwe dzitori panapa murusha ini munogire mubvunze umweni wendakambozwa handizivi kuti munode inyaya yekusaya kuda kubvisa va kuti zviro zvacho mumwe munhu akabuda munomu wanga wafa vanhu 4 achiti game after 6 months umwe game after about 6-8 months umwe 4 vanhu vabva vamhanya ndozvemunoda hamuchamhanya ndauzviziva muchatinakidza ndobva azoya muno munhu atadaidza chimusoro bva atoti ndida mombe 5 asi pafarwa ngai 4 within 2 years
Timsona kati ndoda mombe 5. Tika calculate mombe 5, we are looking at something like about $1,000 or $1,200, an average of 300 mombe. Anatu. Wasona. Vanhu vakaronga mombe idzodzo dzikati wakauya akataura kuti right mombe dzimwe mbiri dzinosenza kubhadhara mwana wangu arinoenda UK. Imwe 1 yacho ichada kuzodini here kudai, then dzimwe 2 dzacho chengetai. Iwo hanzvadzi yangu nhingi ndiwo chadzidini uko kwamuri kumhanyira iwe ndi murumbodzida here munoenako munhu wacho unodzitaura. Inini pane yakatoiwa ikazi musati mwapachangamire yavo, inini dzangu dzachoatora ngaitarwe yachangamire. Ndikazi ndinongedza, ndikati ndazi kupuwa handina kuzitora, ndazi ndopuwa handinongedzi, ndikapuwa mombe tikatoeura akatonongedza ikazikadziraiti inge yachangamire right yachangamire yavo dzangu dzendiruda 5 zvikabviswa zvikatoa. Hakuna mune nazvo zvekwetuda kuenda imwe munganaifaiwo kamutaure kuda kuenda nditi tumvudze ndendoti tibatsirane kuonesana zvinhu zviri paground kwete mari dzavo dzachada kubuda. Iye uri kutaura zvaari kutaura achitaura unoziva zvaachada kuita. Imwe muruda kuzodziba here kuda kudziteera. Umwe unogona kuti nini iye wacho futi muri kuswera kuti mombe dzinoenda kunani hazandichada mombe muchisotwa handura mari keshi wauda kutoita hake wauda kutotambo kana chindege kana kutodini zvine keshi mombe dzendove hasi uchadzida dzemuri kuti dzinoda kuende bizo mari inozinoda kuende binoiswa muhomwezi ngaibuda iwo wazi 4,000 ene wacho iruma 2 point something yemombe 7 ndozvirudiwa. Saka inini isusu dareka hatina chetiri kuda panyaya iyoyo, hatina chatati tasvika. Mutemo wedu munotanga kuripirana. Isusu tichakurohai nematsuka maropa, muno matibvumidzano anouraya amwani. Saka isusu tichabata iyeye wacho tiruda matsuka maropa imhou nemwana, ene wacho matsuka ropa mhou nemwana. Zvapera isusu tinopinda kuopedzisira. Ukaona maenda pane kuti nyaya haisati yapera muzina mambo wacho toda zvinhu, mambo wacho anenge atori nezvinotomunetsa odoro nemakaro. Isusu toda kusolva nyaya yenyu first. Beauty tichamutsa futi achataura ari munomu otaura kuti inini ndafara nezvomwaita mombe dzangu ndapiwa mari yangu ndaanayo zvese tapedza. Saka ndakusunungura wendiri kusunungura nekudai zvapera. Todachitaura kuti tauda yedu isusu yematsoka maro. Saka musafunga kuti pamwe tine dhiri nabeauty. Beauty utori wekwenyu ngezveingozi ngezvekwenyu izvozvi. Zvikada kumuitai bhoo zvinongoita iko, zvikada kumunetsa zvichadii zvichakunetsai. But mune laki rekuti muri kubudirwa nabeauty wacho mahara. Tikada kutarisa nguva yabuda musikana wayo kapangadai paine munhu akadedzwa mungadai muri kubhadhara $800. But paringobuda same statement yekuti eni yandiye akasimudza mhepo yeuroi kutanga kundorova kuti idzi dzakati handigoni direct idzodzi ngoti mwana wangu yochinga kuzvidini eni yaiwo chitoda inini ndozopedzisa. That has been said. Ndiri kushamiswa kuti imwimwika kumusha kwacho hamusozvidini hamutozvisa ende izvozvizvi uri kubva futi kuzvitaura asi ndiri kuona muchida kuramba muchida kubvunza muri kunoda ite sei. Changamire anhu ane zvake eni yauripo baba akatouraya ake anhu aya akafaya anotswiwa tichazozviona bcause muri kutadze kushandisa anhu apenyu akatozviita aya saka ndati siya zvakadaro iwo beauty munobvunzire dai eni andionofana kubvunza mibvunzo iyoyo ndiyo wakauraya iwo ndo ruzi wakauraya saka urikubvunzire mibvunzo yokubvunza ngei ndo uri kuzi wakauraya. Sekuru hanzvadzi yaenia iripo iyo iwoda kuprotecta maiyo unoekwa uyu mimi munoishengeta mama ndi mama yenyu apana unofuna kuti mangu anoroi muroi chete ndiyakutese naiyeyo aya ndaazwa kuti chiti aya aroya wakapate
mimi mwakutora plus muzona mune laki maniki uyu utaura ega asikude banganga dai nganga asuzona uyu une nhamo kebura uye Zichapera. Aiwa, inini ndinoda kugutsikana. Mira, terera. Wazwa. Tizwa. Nyaya yenyu inini hamusi wekutanga. Muri matsotsi. Mazwa. Muri mai? Matsotsi. And hamusi matsotsi wekutanga. Ndakora mwawanda muneka habitat area kuno. You pretend as if you don't even know what is on the ground, you don't even know what is happening. When you really know, mutori ne better information. Change muda utangechi uda kuona kuti information etina yakuzikanwero. Muda onyepera kuti akachiseya idea samuzuda kutsvaka mabasa acho kuseya idina. Nhasi kurudi wanhu endai ikoko. Zvokuya udoite tumetsi munomu ndendisingazvidiba izvi. Inini ndataura kuti imwimwi iwewe wati wakakura nabeauty. Beauty urapo. Ndotsvaka naye pasi pemuti paunogara naye muzukuru wako. Sada uzwe zviro muno, hani mwekuzwa zviro ngemwangu muno. Sada uzwe zviro zvekumusha kwenyu muno. Enya uri kumusha kwenyu, Beauty uri kumusha kwenyu, Deni uri kumusha kwenyu. Mese ipo papa hamusi udozwe zviro zvimude kuuya udotanga udozvizwa kwendiri. Handisi wekwenyu kaini. Nyaya dzenyu mimi mungadai muri kutouya nenyaya kwetiri kunobva mauda kutotore nyaya mudare muno kuti muri kufamba muchiti mudare makazi yeti ingozi dzekumusha kwenyu. Izvo hatina ngozi dzekuurayana edu baizvo. Iproblem dzenyu idzodzi dzemunoda kugara pasi mwega mouya kuno kumaakumhangara kwete kuuya kuinvestigata ngozi yabeauty imwimwi kwetiri. Asi madofoka kutoronga mabharanzi. Uyu rapa Beauty izvozvi zvakatosvikirwa kudai mwese ndai moto kugara pasi pemuti mwadorowa morowa. Zvese zvemurudo kubvunza imwimwi ndiri kuona kuti murudo kubvunza uyu Beauty urapo. Get out and sort out your mess. Haigona kuyoiti tumatare twoimba musoro pedare rimwe riripo. Muchida kukritisaiza futi munhu. Beauty kutobuda kwaaita apa kuda kutoti aite pour out. Zviro zvemuri kupretend. Iwo ndazozwa wakubvunzwa wakadaira uchitaura kuti dai muonetsana naye mudo kubvunza vanhu. You are very much aware of the developments, but uda kunyepera unounga makangwara. Anhu akangwara haroyi. Anhu akangwara hauraya anawo. Anhu akangwara anoenda kuita madegree nemaPhD, anoita madoctorate. Obharurise ndege kuenda kuspace kutoita sei. Ndozvinoita anhu akangwara. Musada kunyepa kuti muri kuite zvozoro zvine nhamo neurombo. Mwadonya anozwa kuti zvinofunga maningi. Kufunga maningi yorupangidza chibharanzi kudai. Vaiva tiendea mbokunya mutozviya zvemuri kuita munoda kuti pedzera mwoyo. Zvauda kutoenda ulanji. Imimi Beauty ndakambokutaurira futi last time. Dhira nhano. Uri kuona ari kuhwandisa mai awa kuti koti mai anouya kufumurwa uroi muno. Idzodzo uyeperonga anodzona dzakadai anotofunga kuti dzasiye bhaibheri pakona. Muroi furutai. Wakabhadhara iwo mautenda wakabhadhara. Tinazvo murekodhi mari iripo mavhidhiyo ari wakabhadhara kuti takauraya ndakabatirana naeni. All what we just wanted was Enya to come here and testify. But we kuhandisa Enya. Enya uruzururwara, but kune vanhu vamweni vasutoziva kuti vari chii vari pakoma, vari kutravela. Munhu ari pakoma just as good as half dead. Ari kutorwa kwaari achienda kwari. Enya wenyu imimi. Muruda kuti inini nditore motika yangu kuenda kotora Enya kuti ndiuye kuenda. Ina ngozi dzekwa Enya. Imwe ndiri mune ngozi yacho. Your Beauty. Dhira nevavhiwa wavo. In fact, pamwe pacho usaswera ushupana neanhu akatokuvhiringidza acho haana ana here. Dhabure ikweyo zvisumuke. Saswera upedzerwa nguva neanhu akakura. Tayawo unoitawo ikweyo. Eni wacho chikamutiringisa tinomona wega.
iwe ndorujaidzana havo isusu hatina simba isusu ngachibviswa zvinhu zvaainazvo ese unoabvisira pai angabviswa zvinhu zvaainazvo anobviswa nani vatsvage munhu anobvisa ini simba rakwanikwasubati haabvisi bhozi anotoramba uipa zviro zvacho haabvisi bhozi pakadaidzwa panonga pachida unokubvisira ndiani bhiti pahama dzako ndiani une mari yekuti tidaidze chimusoro tiende kubvisa zvinhu zviri pana baba acho naenye ndiani une mari yacho beauty tibatsire tii taitoti pamwe wakaripa pamari yako yadini yaripwa ochibviswa yekuti zvichienda kobatarwa nganga inobvisa bhozi hapana bamanje nyaya iri kunetsa beauty you are surrounded naaroi ndo imwe nyaya iri kutokunetsa ngeyekuti anhu ari kufanawo kubatsiracho chii futi waroi futi ende wacho wari kutoprotekta waroi wakakuuraya zvouri unatsoziya saka dzimwe nyaya dzacho ngatiita kutongodzidzora futi ngauri kuti chitibatsirwa bhozi isusu tatoguma uyu takamuchovha tikasvika patachovha dheti rake rekuti ause kombe takarisvitsa inext weekend akatadza kuunza next weekend tautoisa warrant of arrest yekutoisa kwamajistrat kuatacha ndozvendataura kuti bhati zvine mai time yangu wakataura kuti 3 weeks haizoiti unobvisa mari yangabvisi ndakataura kuti pakuripa unobvisa ega asi pakutsvaga munhu anobvisa anonga aine kadiki kaanonga ainako anobatsira anacho uyo Denisiwo wakati statement iri kutaurwa ndibhuti pamwana wake wakaibvuma ukatipa matendanda asi wakati uchada munhu unobatsira tawe uripo unoedza munhu unopapira kule muno ndatoshanda panyaya yenyaya iri kutinesa takambozama kuda kuti batanidze zvemari mari takakwanisa kupasa kuwana pa 120 wakwanisa saka taitogana ngeyevana 120 ngeyevana iwo baba acho asati aisa saka muri kuona kuti babaya akutenga manje nehadzi tatine nhamo muno akanga aine nyaya yekubatira chimusoro panyaya chimusoro chemahara muri kuona kuti anaya haana kumbopfirapo titode chimusoro imimi ndii maitauro tinode chimusoro saka nhasi nomava kuti mune $20 pamfure mambo ndaro chokwadi chiripo ka ava ndibaba vangu asi kuti zvava chikuzvida isi kuti tirege vane zvinhu zvavo tinopera saka mari munayo here pamishoma iyo iripo kune chimombe chiriyo choende beta chiende tione zviro zvitoro zvadini kubuya nacho chimombe icho mwana uri kugara ini ndototenga kamombe ingandakakutaurokana madhakisi tinozadzosera mari yavo madini kundipa inini tinomudzosera mari muruchabhaya tinodzosera mari baba zviro zvigadzirwe ndatambudzika nemwana usu undinakire tatohaya munhu isusu atobva kwaibva atouya nemotika atori pana tinotora mombe hazimati kudini nyaya yekubudisa mombe kudai kudiri kamhuru katiyo kakati ndo mombe yemuri kutaura kakadai yakura zvakadii 2 years inofana kunga yapana 2 years inonga yaunatsa kuoneka kuti kaye saka inoda kuti vase vaida kuitengesa mari
zvekunonga mautamodo imwemweya isusu zvetamboita panapa oda ndaumbobreka for lunch zanenzara ndaipabvutira pamoronga rapo zvozvenyu mopedza apo chimusoro uripo tichibva ulanji ndautoya tuwadapedza nyaya okay saka taumboenda kulanji kuti ndambosonurwa ambosonura mwana uyu wataura aidozwa matimanyanyanoroi mazwa akabhiuti wataura kuda kuti adzove futi hamusomuzwa ere bhiuta ayo iwo kuti vagutsikane kana vari kuda ngaabvisirwe zvinhu zvaana ndokuti agutsikane mwoyo wavo seidzikana saka ndobve tiri kusvika pekuti saka uyu unobvisirwa sei eniye wacho hapo bhiuti eni haana kuuya pano kumba kwake kwacho haasi konini saka chinhu chake chinobviswa sei kumba kwake ikoko kunile zvokuenda kunoendwa here zvobva zvaenda kobvisirwa waenda kobviswa kumba zvajeni zvaanazvo zvobviswa maziswa ere soko rataurwa ndibhiuti marizwa mukunda wacho wachizwa magutsikana here kana kuti hamuna muchada uzoita satomasi handipikasani bari kuti handiniipo paground saka taumboenda kulanji taumbozvei kuti asonore mwana tiri kuda umboita lanji todzoka asaramba akaremerwa tazvizwa yedu soko rako razikana changamire saka iwewe bhiuti taakumboenda kumbodya saka tazwa soko rako rekuti Dennis na eni yawatorewe chinhu zvavo ari kuuya munhu wacho achaita basa iroro tabva kulanji titori naye naye ari kupana utori pano wazvinzwa ka uya kubata hama dzacho munonyekura daunomuziya unodarika inini garao padhuze